Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyaratamu Kwaziwa yavateereri tinomuchingamidzai kuchirongwa the second coming of Christ. Namunopiwa naPastor Gift Roads vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi, chingamidzai vateereri. Vateereri tokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda hurukuro yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti kuvharwa kwemutsa. Yes, close of probation. Yes, atipindei muhurukuro yenu mufundisi. Chidzidzo ichi pastor nemi vateereri chinoda kunyanya kubatsira kuti Mwari watinoziva nechimiro chinonzi ndiMwari werudo. Zviri mubhaibheri kuti pane paachasvika kuti ndatraya zvakwana. Beyond that point munhu haazokwanise kuti atsvage Mwari aponeseke. Amenoti ndanzwisike kuti muti mimi Mwari nerudo rwake. Yes. Ari kukokera vanhu nenzira dzakasiyana siyana kuti uyai muponeswe, uyai itai zvekuti nezvekuti muponeswe. Asi pane nguva ichasvika yekuti kukoka ikoko kuchamira munhu ongoramba ari zvaanga ari achienda kumubayiro unoenderana naizvozvo. Or else kukoka kunogona kuramba kuripo asi kusaidi kwemunhu pane pasina mukana wekuti uponeseke. Saka zvatinoda kuita vateereri, toda kutora mienzaniso iri mubhaibheri, macase studies anoratidza Mwari achiita izvozvo zvinoratidza kuti pane paanonosvika kuti zvakwana. Saka macase studies waitoanokora tobva taisa muupenyu hwedu zvotichenjedza kuziva zvinoda kuitwa nhasi. Torai Bible pastor, tangaina zvakazarwa 22 verse 10 to 12. Zvakazarwa 22 verse 10. Ipapo akati kwandiri, usazarira mashoko okuprofita kwebhuku iri nokuti nguva yaapedyo. Usina kururama ngaarambe achiita zvisakarurama, une tsvina ngaarambe achisvibiswa, wakarurama ngaarambe achiita zvakarurama, mutsvene ngaarambe achiitwa mutsvene. Tarira ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndiinawo, kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Iyi time iri kungoburitswa nebhaibheri kuti pakuzoya kwaKristu ndo chimiro chinenge chasvikwa izvo. Chekuti vakaipa chisiyai vakadaro, vakarurama chisiyai vakadaro, tigova pamubayiro. Panenge pasagone kuti munhu achinje marutivi, achinje masainzi. Saka pfungwa yaburitswa nevhesi iyo ndo yatiri kuti close of probation kana kuti kuvharwa kwemutsa. Kureva kuti munhu hauchagone kuchinja kubva kwawavharirwa uri. Avharirwa ari kusaidhi revatsvene anoramba akadaro. Avharirwa ari kusaidhi revatadzi ndo chatoo chimiro chake. Ziva zvakurumidza kuuya mupfungwa mangu zvauya vana vari kunyora test. Mudzidzisi kana kuti invigilator obva ati time up, stop writing, kandai zvinyoreso pasi. Kana zvadedzerwa izvozvo vanopasa ndevanga vachiziva anza vanzinyora. Ndizvozvo pastor. Kana anza wanga uchiiziva usina kunyora haina mamax. Even enge amusoro kuti wauda kudai pomwe unzi stop writing. Anza iyoyo unayo musoro but watadza kuisa papepa saka haupase hazvina mamax. Saka muenzaniso wamapa manje pastor wabva watonyanya kupa yambiro kuvateereri because vateereri vakawanda
maansa ari correct anogona kuva atomo mumusoro, but haasi kunyorwa, in other words haasi kupracticwa. Saka hazvizorambe zvakadaro ungori nemaanza ari mumusoro asi usingaite zvaunofanira kuita. Saka mufundisi, ngatione imwe enzaniso wekutanga unoburitsa pachena pfungwa yatiri kuti kuvharwa kwemutsa, close of probation. Endai pana Genesis 6 verse ya 3. Genesis 6 verse 3. Yes. Ipapo Jehovha akati, mweya wangu haungarambi uchigara mumunhu nokusingaperi, zvaari wenyama hake. Naizvozvo mazuva ake achava makore 120. Munguva yaNoa vanhu vairarama zvinosotesa Mwari, zvekuti kugombedzera kwemweya waMwari kuti vanhu vaite zvakanaka, Mwari aitoshungurudzika nemararamiro aiita vanhu. Saka panga patori nemaoptions basi ekuti Mwari aigona kuti nekushungurudzika kwandiri kuitwa ngandiparadze vanhu. But Bible riri kuisa pachena kuti Mwari akabva ati anyway, kunyange zviri kushungurudza kudai ndiri kugomera, gandimbowedzera 120 years dzekuti pamwe vanoita zviri nani. Hani mababata vanga vatosvika chimiro chekuti vaigona kuparadzwa, but Mwari mukuita kwake saMwari ane rudo, ari long suffering, akachitandavadza nguva nedzimwe 120 years kutiwo at least rudzi rwairarama nguva yegenerations anaNoa vaitawo zviri nani. Ngationei pakapera, mundaona muda kutaura hatifamberi pana Genesis 7 verse ya 7. Dzazopera 120 years dziya chii chinoitika? Genesis 7 verse 7. Ipapo Noa akapinda maareka navanakomana vake nomukadzi wake navakadzi vavanakomana vake nokuda kwemvura zhinji. Pari kupera makore aya pasi zviri kunoratidza kuti vakazongoponeswa imhuri yaNoa. Noa yega nemhuri yake. For 120 years dzawedzerwa idzi dzabatsira Noa nemhuri yake chete. Ende tikatozoenga kuzasi vamwe vese vakaparara nemvura. Saka pfungwa ikunobuda apa ndeyekuti pakanopera 120 years zvaya zvasvika chiyero chekuti Mwari akati pari zvino zvakwana, hatichadarika apa. Akarurama ngagara akarurama, akaipa ogara akaipa. Saka vanga vakaipa, mvura zhinji yakauya ikavaparadza. Vanga vakarurama Noa nemhuri yake ndobva vararama. Zviro zviri kubatika. Saka chimiro ichocho ndochatiri kuti kuvharwa kwemutsa uku. Because handifungoti pavanhu vaiyerera nemvura, handifungoti pangashayikwa angangodaro akaitawo kamunamato pasi panguva yacho yekunaya, watoona mvura yako kusvika muuro, kufunga kwenyu pana zvinogona daro very good. Ari mazvona manje kamunamato uri kutoitwa hongu kuna Mwari chaiye akasika, ende uchiitwa nekurevesa, but hauchabatsire chinhu nekuti nguva yemutsa yavhara. Icho chakaita kuti vabva vabatikana udaro chi verengai munzwe kuna Luke 17 verse 26 to 27. Luka 17. Mungonzwa zvaiitika munguva yaNoa, vanhu venguva iyoyo. Luke 17 verse 26. Sezvo zvakanga zvakaita nemazuva aNoa, ndizvo zvazvichaitawo nemazuva omwanakomana womunhu. Vaidya nekunwa nekuwana nekuwaniswa kusvikira zuva rakapinda Noa maareka, mvura zhinji ikasvika ikaparadza vose. Pakawedzerwa 120 years pasi, hakuna chakachinja pamafambiro ekuti unobva tamu 120 years dzedze, hapana chakachinja. Saka it was business as usual, but vanhu vaibatikana nezvinhu zveupenyu hwenyika ineyi zvamaverenga izvo kusvikira makore waya atopera. Saka mukurarama kweplanet Earth ineyi pasi, Mwari kana achidhila nekuponeswa kwevanhu, haabva azoisa zvimwe zvinhu zvekuti vanhu munovhunduka moti vakomana tapinda mutaimi yamanje yekuti tichiita serious. Zvinhu zvinogona kutoramba zvakadaro, but chinenge chichitariswa naMwari ndechekuti vanhu tive nechenjedzo yekuziva kuti Mwari haasi kuzosiya zvinhu zvakadaro, pane paachati zvakwana. Inzwai mumwe muenzaniso wemazuva aLoti. Ndaona maamida kutaura hatifambe mazuva aLoti pana Genesis 19
verengai vhesi 10 kusvika pa14. Genesis 19 verse 10. Asi varume vakatambanudza maoko avo vakakwevera Roti mumba mavakanga vari, vakapfiga gonhi, vakapofobadza vakanga vari pamukova, vaduku navakuru, vakazvinetsa vachitsvaka mukova. Varume vakati kuna Loti, una vamwe pano here, kana mukuwasha, kana vanakomana vako, kana vanasikana vako, navose vauinawo muguta, uvabudise muno, nokuti toda kuparadza nzvimbo ino, nokuti kudanidzira kwavo kwava kukuru kuna Jehovha. Jehovha wakatituma kuiparadza. Ipapo Roti akabuda akandotaura navakuwasha vake, vakanga vachazowana vakunda vake, akati, simukai bvai muno, nekuti Jehovha uchaparadza guta rino. Asi vakuwasha vake vakati, unoita hake musere. Inguva yaLoti, ngirozi dzauya dzatovherifaya kuti chimbochani changa chatekeshera muSodhoma nemaguta akatenderedza. Ndobva vatosvika pakuita verdict denga kuti by tomorrow Sodom nemaguta akatenderedza anofana kuparara. But vaizviziva kuti kana paine zvinofana kuitwa, zvofana uchitoitwa usiku huno, nekuti mangwana it will be too late. Ndobva vataura naLoti zvikanzi, une dzimwe hama here dziri panapa, nekuti mangwana zvine zvai. Kana paine kubatsirika kungabatsirike vanhu, vangatobatsirike usiku huno. Saka yanzi akabva abuda Loti, ndozvaverengwa namufundisi waterere. Ndobva aenda kuvakuwasha vake, akavaudza kuti weduwe mangwana zvine zvaidi kune kwashata. Ndokumbira itouyai tibatane neni, kune varume vari uko vanogona kutotiponesa. Hanzi vakatofunga kuti ari kujoka. Anogona zviri. Vakatofunga kuti ari kudii? Yet itori nguva yekuratidza kuti ndo pane mukana. By tomorrow nguva yemutsa inenge yavharwa. Pastor Mbontenderai ndingokumbira vateereri kuti nekudaidzira kuri kuita nyika yatiri kurarama, zvaiwanikwa muSodhoma neGomora nemaguta akatenderedza ndo zvazara kumaraini kwenyu, chingochani nezvakadaro. Ende nyika iri kudeedzera. Mwari ari kuedza kukubvunzai vateereri kuti hamuno here vamwe vamunoda kuti vaponeswe? Tikadhileya nyaya iyi tichifunga kuti nyaya idzi dzicharamba dzakadaro, hazviite zvakanaka pasi. Ini ndoida pfungwa iyi yekuti vanhu vatendeka vapote vachifunga hama dzavo. Hanzi vakuwasha vacho ndobva vatofunga kuti vari kujoka. Hationei zvakaitika pamberi. Verengai vhesi 15 kusvika pa17 nevhesi 26 mozotaura, ndaona pane zvamunoda kutaura. Genesis 19 vhesi 15 to 17 nevhesi 26. Utonga huchitsuka, vatumwa vakakurumidzisa Roti vachiti, simuka uende nomukadzi wako navakunda vako vaviri vari pano, kuti urege kuparadzwa kana guta roropo. Asi vakanonoka. Varume vakabata ruoko rwake noruoko rwomukadzi wake namaoko avakunda vake vaviri, nokuti Jehovha wakanga aine tsitsi naye, vakamubudisa vakamuisa kunze kweguta. Zvino vakati vavabudisa kunze, mumwe akati, tiza nokuda kweupenyu hwako, usacheuka shure kwako kana kumira pabani rose, tizira kugomo kuti urege kuparadzwa. 26. Asi mukadzi wake akacheuka ari shure kwake, akaitwa shongwe yomunyu. Nguva yemutsa inge yavharwa pasi. Kwasara zvimaminutes mukutaura kwanhasi. Saka ngirozi dzakatoona kuti vanhu vari kudhileya, yeti time yekuti hapasisina, kwakutovabata, kwakutomhanya nokuti wedu wekasikai vaburiswa muguta, kwakunzi chimhanyai musamire pabani, endai kuri safe kumakomo. Pfungwa iri kubuda apa pastor kana imbotauraiwo inini kuti chii chiri kunzi vatendi vaite. Imbotauraiwo pastor. Panapa pari kunzi vanhu ngavakasire kugadzirisa zvinoda kugadziriswa. Asi chimwe pfungwa futi iri kubuda pano ndeyekuti pane amwe maonero evatendi ekuona zvinhu zvacho zviri kunzi zvigadziriswe sezvanyanya kuita zviduku, sekunzi musamire kana kucheuka. Mukadzi waloti pakurizina akati kucheuka benzere zvinenge chinhu chisina nebasa rese. Saka paakacheuka
zvishuwa mwana airemesa ndopaakasarira. Saka kune zvimwe zvinhu munyaya dzekunamata zvinoita kunge zvisina basa, zvinotodzwa vatende vetaura kuti chakangokosha moyo. Machechi mabhazi inhungo dzinotisvitsa dzinonosangana pachiruvi. Ipapo vanenge vachikurudzirana kuti chero padzidziswa kabhabhasitiro kanenge achitwa munhu anenge achinonzi teedzera kekuchechi kwaunopinda. Havasingadi zveshoko. Havasingadi zveshoko. Kuna vanhu vazhinji vekuti kana bhaibheri rakunoverengwa so rikamuratidza panoda kugadziriswa so anongoti ndezvechechi yavo zvavandivhurira. Saka kwamuri vateereri, tizirai kugomo, endai parisefi. Kasikai kubva pamunoona kuti panapa rufu ruripo. Chikonzero sei bhaibheri kudai? Nguva iyi hairambe ichitandavadzwa. Ngirozi dzaitoti kasikai because dzaiziva kuti nguva yacho yatopera. Hatione imwe muenzaniso wekupedzisira pana Genesis chapter 15. Genesis 15. Verengai verse 13 to 16 ne18 to 21. Akati kuna Abrahamu, uzive kwazvo kuti vana vako vachava vatorwa munyika isati iri yavo. Vachava varanda vavo, vachatambudzwa makore ana 400. Asi ini ndichatonga rudzi urwo rwavachashumira, pashure vachabudapo nepfuma zhinji. Asi iwe uchaenda kuna madzibaba ako norugare, uchavigwa wakwegura kwazvo. Rudzi rwechina ruchadzokera pano, nokuti kusarurama kwavaAmori kuchigere kuzara. Verse 18 to 21. Verse 18. Nomusi iwoyo Jehovha akaita sungano naAbhurahamu akati, vana vako ndavapa nyika iyi, kubva parwizi rweIjipita kusvikira kurwizi rukuru runonzi Yufratesi. VaKeni navaKedhisi navaKadhimoni navaHeti navaPerezi navaRefaimu navaAmori navaKanani navaGirigashi navaJebhusi. Munyika yanga yawiswa Abrahamu yeKenani mune vaAmori vaigarapo, ndo vamatsanangura ndudzidzo. Vari kunzi iwewo vazukuru vako Abrahamu ndoda kutendera kuti vamboenda kuEgypt. Vonoita 400 years. Handisati ndakuvapa nyika yeKenani iye zvino. Nekuti vari munomu kunyange vari kutadza, nguva yavo yemutsa haisati yavharwa. Saka tiri kumbovapa 400 years dzekuimprove. Kana dzazopera toona kuti tozodii. Saka izvo pastor mirai timbonzwa kamwe. Toda kuzoskuona kuti pakapera 400 years ivo vaAmorites vamaverenga ndudzi dziya idzi, mutsa wavo wakazovharwa here. Ameno zviri kubatika ke? Toda kutenda. Ngatimbonzwa kambo vateereri. Jehova rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive. Yoro runotifadza nguwa shoma toyenda kumusa, usiku wapera musi unosika, tinoyenda kumusa zino, tinoyenda yo, tinoyenda yo, tinoyenda kumusha, tichasangana madambudzo apera, uwashoma tinoyenda yo, tichaita basa rotinokwanisa, uwashoma toyenda kumusha, tsitsi dza Mwari dzinotisimbisisa, tinoyenda kumusha zino, tinoyenda yo, tinoyenda yo, tinoyenda kumusha, tichasangana
muwasoma tinoyenayo tichafamba mu nzira dzisinenamo muwasoma toyenda kumusha moyo yese nowane kufarira tinoyenda kumusa tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kuvharwa kwemutsa. Tanga tapedzera kuona Abrahamu ari yanga apiwa nyika yeKenani nevazukuru vaizomutera, but Mwari haana kutendera kuti vabva vatandanisa ndudzi dzaivepo kunyange dzaita zvakaipa. Mwari akavapa imwe nguva yatinoti probationary time, 400 years kuti vaedze kuita zviri nani. Saka tauda kuchiona 400 years dziya dzapera, vana veIsraeri vaakubva kuEgypt kuti pavaisokopinda kuKenani, Mwari ari kuti kudini ndudzi dzamamboverenga dziya dzaigara muKenani. Saka verengerai vateereri pana Deuteronomy 7 verse ya 1 na 2. Deuteronomy 7 verse 1 na 2. Zvino kana Jehovha Mwari akupinza munyika maunoenda kuiita yako, akadzinga ndudzi zhinji pamberi pako dzinoti vaHeti navaGirigashi navaAmori navaKenani navaPerezi navaHivhi navaJebhusi, ndudzi nomwe dzinokukunda noukuru nesimba. Kana Jehovha Mwari wako akavaisa mumaoko ako ukavakunda, iwe unofanira kuvaparadza chose. Haufaniri kuita sungano navo kana kuvanzwira nyasha. Saka panapa Mwari ari kurayira vana veIsraeri kuti maakuchienda kuKenani kuya kwandakati ndekwenyu, vanhu variko please paradzai vese, musavanzwire tsitsi. Kureva kuti pakuya kwaakuita vana veIsraeri vachipinda muKenani, nguva yemutsa yethese Canaanites tribes dzaivemo yenge yavharwa. Yenge yatovharwa, kunyange mukasangana nemumwe munhu anenge aiti Mwari tinzwireiwo tsitsi, vachitorevesa nemwoyo wese, Mwari aiti nekuti nguva yandakakupai yasvika pakukwana. Saka ndo panobva paya kuti ari mutsvene ngaaramba ari chii? Ari mutsvene. Akarurama oramba akaipa, oramba akaipa. Saka patanga tichiona Mwari achiita achivhara nguva yemutsa kumageneration. Tauda kumboona kuti kuma individuals zvakamira sei. Ameno mandinzwisei. Muri kuti mimi pane mienzaniso yatabata. Yes. Yanga ichiratidza kukwana kwenguva yakatarirwa ndudzi. Yes. Kuti rudzi urwu rwakatemerwa kunosvika mugore rakati. Yes. Gore iro rakwana vobva vaparara. Yes. Zvinezvi tauda kumboona kuti pfungwa imwe chete iyoyo yekuvharwa kwemutsa yakanangana nemunhu ari one. Ino yakamira sei? Kureva kuti muri kuti imimi munhu ari one anogona kuita nguva yaanotarirwa naMwari kuti iwewe unosvika apa asi usingazodarika. Toda kuona kuti Mwari kana amunhu ari ega pane pachitaurwa nguva yacho here yawapiwa zvinofamba sei. Saka muenzaniso wokutanga pasi toda kuona murume ainzi Faro mambo wokuEgypt. Verengai pana Exodus 5 verse ya 2. Exodus 5 verse ya 2. Verse ndeya 2. Farao akati, Jehovha ndiye aniko kuti nditeerere inzwi rake, kuti nditendere vaIsraeri kuenda. Handimuzivi iye Jehovha, neni handingatenderi vaIsraeri kuenda. Saka Mwari panapa anga asati aita ndikati vanhu tagara tinotadza pasi, but semaEgyptian serudzi Mwari hazviziri izvo zvaive muzano rake kuti avaparadze. Aida kungoti vatendere vaIsraeri kuchidzokera kwavo peacefully pasina dambudziko. Saka aitungamirira maEgyptians ainzi Faro. Akabva aapproachwa naMozisi naAroni, zvika ndo shoko rabva kuna Mwari kuti chitendera vanhu vachidii? Vaende. Iye ndobva ati Jehovha wamuri kutaura ndiani? Anga asingamuzivi. Saka pakutaura kwake Mwari akateerera.
ndobva ati gatipe munhu uyu mukana wekuti azive kuti Mwari wacho ndiani. Okay. Saka mukana wakapiwa Farao ikawo ndo wandinoda kuti titi inguva yemutsa. Alright. Yekuti Farao aifana kutora decision rekuti aziva here Mwari wacho kana kuti haana. Alright. Saka chakabva chaitika kwakabva kwatanga masimba aya anga apiwa Mozisi aya aiitika, mvura ndobva yaita ropa, ndobva kwaita dambudziko rematatya. Okay. Ndobva anetsa Ijipiti yese kusvikira Farao akakumbira kuna Mozisi kuti namatai kunani, kuna Mwari matatya abve. Ngatichionai kuti chii chakaitika ipapo. Exodus 8 verse 15. Exodus 8 verse ya 15. Yes. Zvino Farao akati achiona kuti zvava zviri nani, akaomesa mwoyo wake, akasavateerera sezvakanga zvarebwa naJehovha. Aratidzwa kuti Mwari ndiani, zvinoenderana naiye Farao. Alright. Aitozikanwa kunzi kana matiro kavo nemhuka dzavanokoshesa nekukoshesa kwavanoita rwizi rwavo, tikamboruita ropa rwizi rwese, matatya aya hameno zvavaiaita vekuIjipti. Saka Mwari aitozva ndikadai so ndataura naFaro ndofunga akundiziva. Ani saka Faro akabva aramba akadii, akaomesa mwoyo. Ndobva kwauya dambudziko reutunga pasta. Faro haana kuchinja. Kusvika kwauya dambudziko renhunzi, nyika yese Egypt yakazara nenhunzi. Ngatinzwe kuti Faro pakadaro chii chakaitika pana Exodus 8 verse 32. Exodus 8 verse 32. Yes. Asi Farao akaomesa mwoyo wake nenguva iyoyovo, akasatendera vanhu kuenda. Hatichinzwai kwauya dambudziko futi pasta. Zvipfuyo zvese zvakaita hosha. Zvese zvemuEgypt, kunyanya mombe. Hanzei pana Exodus 9 verse 7. Tinzwe kuti Farao akadii. Exodus 9 verse 7. Verse ya 7. Farao akatuma vanhu, vakaona kuti pazvipfuwo zvavaIsraeri hapana zvakafa, kunyangwe nechimwe chete. Asi mwoyo waFarao wakava mukukutu, akasatendera vanhu kuenda. Nenharo mamona. Saka mukadzidza nyaya iyi vateereri, matambudziko akanga akumberi kusvika azosvika 10 zvichitwa kunzi Farao abatsirike, because aive nequestion yekuti Jehovha ndiani wamunotaura. Saka Mwari aita ine way yekuti Farao anyatsoona kuti uyu Mwari uyu nesimba rake ndo zvaari. Saka hanzi zvese pazvaiitika pasta, Farao haana kutirimuka. Saka chimirai munzwe comment inopiwa about Farao nebhaibheri. Ani maona zviri kuitika zvese kaizvi. Saka taakuzvidongorera taakumberi, inzwai comment iri pana Jeremiah 46 verse 17. Jeremiah 46 verse 17. Vakadanidzirako vachiti, Farao mambo weIjipita iguhu zvaro, wakarega nguva yakatarwa ichipfuura. Manzwa comment yakupiwa about Farao. Hanzi iguhu zvaro, akaregedza nguva yakatarwa ichipfuura. Kunyangwe apa isina kutaurwa kunzi anga apiwa nguva yeprobation yakakura sei. But paiitwa minanai yekuedza kumuconvinsa semunhai vemuHedheni aida kutoshandisirwa minana, kuedza kumuconvinsa kuti atende muna Mwari. Haana kuziva kuti pane nguva iri kuti iye akafunga kuti icharamba riri ngori gemu. Anogona zvaita, aiti kukaita dambudziko ka, oti I'm sorry wakomana, namatai kuna Mwari wenyu zvipere, vonamata zvopera. Kwauya rimwe dambudziko oti I'm sorry, namatai zvipere, vonamata. Saka akafunga kuti kagemu kachakondiwa. Charamba zvakangodaro. Saka mukuzonzwa bhaibheri riri kuti Farao iguhu akarega nguva yakatarwa ichipfuura, kureva kuti pakazosvika pakunzi zorai ropa pamagwatidziro, haana kuzviziva manje kuti usiku ihwohwoka nguva yemutsa yenge yakwana. Zvakajeka here? Aiwa, zviri kujeka. Zviri kubuda. Mutsa kureva kuti nguva yanga atemerwa, akapuwa mukana. Mwari vachimuitira zvakati rerukei pane zvaive mberi kwekuvharwa kwemutsa. Asi iye akazvidza mwoyo murefu waMwari. Saka seipapo pasta, anokuona kuti akazonofira mumvura, ndo maakafa. But bhaibheri riri kutoti vanga vapedza naFarao kunoko. Kuzofa hake mangwana acho ayo, but bhaibheri renge ratoona kuti Farao zvadii zvaramba. Saka paripo here pasta pekuti pane zvinhu zvinoitika muupenyu hwedu, but tisingatirimuke, tisinganzwe kutaura kwaMwari.
kuti paneitika because toda kuona kuma-individual because kubuda kunge kuma-individual Mwari hafa akaudza kuti ndakupa nguva yakadai but zvikuita kunge Mwari ane zvaanotaura nazvo zvekuti munhu azvinzwe zvekuti ukaiginwa zviri kuita kunge zvinonzi unogona kusara waakurarama asi waakutonzi varwodzi iguhu zvaro waregera maopportunities awapiwa naMwari. Unoziva Mwari ndiye akasika munhu. Yes. Saka ane kaitiro kaanoita. Ukambona kuti kana mugere kumba pane rimwe ziso raunopuwa naamai rinotaura chero pasina maswi. Ndizvo. Saka Mwariwo pakusika kwaakatiita. Yes, Pastor. Ane zvimwe zvinhu zvaanoita zvekuti chero pasina azviisa mumazwi iwewe unonyatsozvinzwa kuti Mwari vati apa. Okay. Dzimwe nguva isitori mhari dzekuchechi. Pasina mhari dzo, pasina kana vhesi ravhurwa. Asi munhu unonzwa achiti Mwari vataura apa. Okay. Mwari vane kataura because ndo vakasika munhu. Vane pavanobata mumunhu ega ega. Right. Paanonatsonzwa chero pasina mududziri. Thank you. Saka zvekutsanangurwa namufundisi vateereri ndo zviri kunzi izvozvo hazvidi kuignowewa. Because patinoramba tichizviignora tiri kuswedera pashoma nepashoma panguva yekuvharwa kwemutsa. Mwari anenge aitoziva kuti uyu ndakaedza kumubatsira. Mirai muone mumwe muenzaniso umwe muchinda ainzi Mambo Ahabhu. wekwaIsraeri. Endai pana Madzimambo ekutanga chapter 22. Verengai verse 3 kusvika pa8. Madzimambo ekutanga 22 vhesi ya 3. Ipapo mambo waIsraeri akati kuvaranda vake, munoziva here kuti Ramoti Gireadhi nderedu, asi isu tigere hedu tinyerere tisingaritore kuna mambo weSiria. Akati kuna Jehoshafati, uchaenda neni kundorwa neRamoti Gireadhi here? Jehoshafati akati kuna mambo waIsraeri, ini ndakaita sewe, navanhu vangu savanhu vako, namabhiza angu samabhiza ako. Jehoshafati akati kuna mambo waIsraeri, dombobvunza hako shoko raJehovha nhasi. Zvino mambo waIsraeri akaunganidza vaprofita vanenge varume vaiva 400. Akati kwavari, ndiende kundorwa neRamoti Gireadhi here kana ndirege? Ivo vakati, endai, nokuti Ishe uchariisa mumaoko amambo. Asi Jehoshafati akati, hakuchino mumwe muprofita waJehovha pano here? Timubvunze. Mambo waIsraeri akati kuna Jehoshafati, mumwe murume uchiko, Mikaya mwanakomana waImura, watingabvunza kuda kwaJehovha naye, asi ini ndinomuvenga, nokuti haaprofiti zvakanaka pamusoro pangu, asi zvakaipa. Jehoshafati akati, mambo ngaarege kudaro. Mambo Ahabhu aive mambo wekwaIsraeri, Jehoshafati ari mambo wekwaJudha. Ndobva Ahabhu anotorana naJehoshafati zvikanzi ndiperekedze pane nyaya dzaaida unogadzisa dzemiganu, miganu yeminda kuti avo vapfuurira ndekwedu. Saka kune hondo yavaifanira kutoita kuti vabvise vanhu vangu vatora pamuganu ipapo. Saka zvikanzi naamkurungai vake Jehoshafati, ko tadii kutanga tabvunza Mwari. Saka Ahabhu akabva auyisa vaprofita vake 400. Vaprofita venhema vekwabhari. Hanzi vese ndobva vaprofita zvakafanana pasi vachiti munonokunda. Hanzi Jehoshafati semunhu aibva kwaJudha kwaiti namatwe eMwari zvakanaka. Akanyatsoona kuti kariba yevaprofita aka imwe unotozviona wega 400 vachiwirirana. Handobva kuti hakuna here mumwe waJehovha chaiye watingabvunze. Zvikanzi naAhabhu aripo, but iye handimufarire because haano chakanaka chaanoprofita pamusoro pangu, because aive nemusikanzwa Ahabhu. Saka hapanozve shuwa chaangatarisira kuti apembedzwe iye achiita zvisingadiwe naMwari. Ndobva atsurwa zvikanzi musadaro weduwe, musabva mati munhu kana asingataure zvamunofarira momuvenga, mudedze auye. Saka kwakabva kwatumwa munhu kunodeedza Mikaya, ndiye aive muprofita waMwari. Chiverengai vhesi 13 kusvika pa16. Madzimambo Madzimambo ekutanga 22 ye. Verse 13 to 16. Yes. Zvino nhume yakanga yandodana Mikaya yakataura kwaari ikati, tarirai, mashoko avaprofita anobvumirana, achitaura zvakanaka kuna mambo. Zvino ndinokumbira kuti shoko renyu rive seshoko romumwe wavo, mutaurewo zvakanaka. Ipapo Mikaya akati, naJehovha mupenyu,
izvo zvinorehwa naJehovha kwandiri ndizvo zvandichataura. Zvino akati achisvika kuna mambo, mambo akati kwaari, Mikaya, tiende kundorwa neRamoti Gireadhi here kana tirege? Akamupindura akati, endai henyu, muchakunda, nekuti Jehovha uchariisa muruoko rwamambo. Mambo akati kwaari, ndinofanira kukupikisa kangani here kuti undiudze zvokwadi yoga nezita raJehovha? Saka akanga atumwa kuna Mikaya, aifunga kuti chokwadi chiri mumajority. Zvikanzi vese 400 vatobvumirana kuti mambo aende kuhondo, ingonotaura iwe izvozvo sematauriro avaita. Zvikana Mikaya, aiwa handizvo zvinoitwa chokwadi, chokwadi hachinzi kune vazhinji ndekupi. Andobva asvika paya, zvikanzi Mikaya, ndoenda here kunorwisa Ramoti Gireadhi? Zvikanzi endai. Saka akashamisa kuti kutanga rii munhu achitaura kudai izvo. Zvikanzi Mikaya, ndiri serious, taura chokwadi. Saka hatichinzwa manje Mikaya anzi taura chokwadi vhesi 19 ne20. Tinzwe kuti zvii zvatinodzidza panyaya yekuvharwa kwemutsa. Madzimambo ekutanga 22 vhesi 19 na 20. Mikaya akati, zvino chinzwa ishoko raJehovha. Ndakaona Jehovha agere pachigaro chake choushe, nehondo dzose dzokudenga dzimire naye kurudyi rwake nokuruboshwe rwake. Ipapo Jehovha akati, ndianiko uchandonyengera Ahabhi aende andourawa Ramoti Gireadhi? Zvino mumwe akati zvokuti, nomumwezve akati zvokuti. Saka zvanga zvaitika ndezvekuti Mikaya akutaura chokwadi changa chichiitika panyaya iyi. Mwari ari kuratidza kuti anga asvika pekuguma naAhabhi. But chavanga vakungotsvaga ndechekuti Ahabhu onofira kupi. Saka Mwari ndobva atendera, kwete kuti akatuma mweya yakaipa. Akatendera kuti mweya yetsvina ishande muvaprofita, vamukurudzire kuenda kuhondo kuti awane kwekunofira. Saka pari kunobuda kuti Ahabhu aitova mupenyu, but denga raakutotsvaga burial place yake. Vanga vakungotsvaga kuti ofira kupi, kuratidza kuti nguva yake yemutsa inge yasovharwa kare, kunyange iye aitorarama achisiyirwa sadza kumba. But denga ranga ratopedza. Muri kuona chiri trick about kuvharwa kwenguva yemutsa. Chingoverengai Hosea, timbonzwa kambo Hosea chapter 4 verse 17. Hosea 4 verse 17. Efraimi unonamatirana nezvifananidzo, muregei. Saka pfungwa iri kutaurwa panapa ndeyekuti Mwari anosvika stage yekuti anenge aedza zvese kuti ubatsirike uponeseke, but woita nharo. Dzimwe nguva ubva wasvika pakufa, unogona kutosara uchirarama, asi Mwari ari kutoti chingosiyai zvakadaro. Kwete kuti ari kuti pane zvandichada kuzoita ba, ari kutoti neuyu ndakatopedza. Chisiyai zviende kwazvinofanira kuenda. Saka pana Ahabhu anga akatopedza Mwari pakungotsvagwa kuti ofirepi. Efraimu ari kutsanangurwa rwaive rudzi rwevaIsraeri panguva iyoyo vatadzira Mwari. Varutonzi chisiyai zvakadaro, inini ndakapedza. Saka as individuals vatendi, nguva yemutsa inogona kutovharwa, iwe utori munhu ari kufema mweya. Saka ngaticherechedzei mikana yese yatinopiwa. Timbonzwa kambo? Sure. Ngatimbonzwa kambo. Shika kuna tuna, simuka uende Ninive. Lomutewera kwezeko, ndaziza kumusimbira, dotondera kundifira, pamchinjiko we Kalvari. Jesu wanitsungamira, rendo resengu wazese, arishamari yeini, tinotondera Kalvari, dofarira temo wake, dodanitsungamire, rudo rwake swapa Kalvari. Jehova nakashika kuna tuna, simuka uende Ninive. Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu, kuvharwa kwemutsa.
toda kuenderera mberi pastor, toda kuona mumwe muenzaniso. Pane mambo ainzi Belshaza. Belshaza uyu musukuru waNebhukadhineza. Okay. Panobuda panyaya yake patichadzidza zvimwe zvikonzero zvinoita kuti dzimwe nguva Mwari abva angovhara nguva yemutsa kuma-individuals. Okay. Panobuda zvikonzero ipapo. Ndoda kuti muverenge pana Daniel 5. Verengai verse 1 to 5. Daniel 5 verse 1 to 5. Zvino mambo Bherishazari wakaitira madzisha ake ane chiuru chezana mutambo mukuru, akanwa waini pamberi paivo vane chiuru chezana. Zvino Bherishazari wakati abatwa newaini, akarayira kuti vauye nemidziyo yendarama nesirivheri yakanga yabviswa nababa wake Nebhukadhinezari patemberi yayo paJerusaremu, kuti iye mambo namadzisha ake navakadzi vake navarongo vake vanwe nayo. Ipapo vakauya nemidziyo yendarama yakanga yabviswa patemberi yeimba yaMwari yaiva paJerusaremu. Iye mambo namadzisha ake navakadzi vake navarongo vake vakanwa nayo. Vakanwa waini, vakarumbidza vaMwari vendarama nesirivheri nendarira nedare namatanda namabwe. Zvino nenguva iyoyo minwe yeruoko rwomunhu yakauya ikanyora pakatarisana nechigadziko chomwenje pasuko ramadziro eimba yamambo. Mambo akaona chanza choruoko rwakanga ruchinyora. This was the last night yeumambo weBhabhironi. Zviri kuitika panapa mukutodzidzwa kweBhaibheri kunotonzi kunze kweguta kwaive nehondo dzevaMedo Persia dzichitotungamirwa naCyrus, vachishaya kuti vopinda nepapi iwo musi iwoyo. Musi uyu iye ndobva aita bira iri pati hombei yekunge kusvotesa vari panze kuti munopinda nepai. Kwakuunganidza pfambi dzake, vagodhakwa vachinwa vachirumbidza vaMwari vematanda nesivheri nendarama. Vanhu havagara vaitonamata zvinosvotesa Mwari, ana Belshazzar. But sekunge zvisina kukwana pasi, hameno kuti doro rairanaka here, ndobva adedza varanda vake zvikanzi doro iri harichanake kunwira mumagrazi aya. Endai kutemberi kuya kwakaiswa midziyo yakabva kutemberi yaMwari yakabviswa kuJerusarema. Ndoda kunwira mumagrazi mimikombe iyoyo. Because yenge yatorwa nasekuru wake kuJerusarema. But pavakaitora havana kumboidaroba, vakaichengeta zvakanaka. Saka iye akabva ati endai munouya neiyoyo mikombe iyoyo ndoyandoda kunwira. Mukona zvikuita muchita ari kusotesa vari panze, apa akusotesa naMwari ari kudenga. Vaine pfambi vachifara kudaro. Saka hanzi pakatumwa chanza cheruoko. Ruoko ichi chete ichi chisina mutumbi. Chisina mutumbi, paumu chete, chinobata ichi neminwe yacho, chisina ruoko rwese. Hansaka padhuze paya akagara papa ine rambi raivepo. Ndobva chaenda pamadziro paanonyatsoona. Hanzi ndobva chanyora pamadziro ipapo. Ndofunga mukazodzidza nyaya yacho kuzasi. Vateereri mukaiverenga hapana kumira zvakanaka. Bhaibheri rinototaura kuti mambo akazvikanganisa. Zvaangada aifana kuitira kuchimbuzi akazvikanganisa akagara ipapo. Avhunduka kuti chii chiri kuitika panapa. Kwatsvagwa vanhu pastor vekuti vaedze kuverenga kuti zvakanyorwa izvi zvinorevei. Hanzi vakatsvaga kwese. Saka queen ndo vakatozomudedza vakati pane munhu mukingdom medu muno akambobatsira sekuru vako, ane mweya waMwari, anogona kukubatsira kuverenga zvanyorwa izvo kuti zvinorevei. Saka munhu airehwa ndiDaniel. Saka akabva adedzwa vateereri. Ndobva auya. Saka pastor ngavaverenge manje pana Daniel 5 tangirai pavhesi 20 musvike pavhesi ya28. Daniel 5 tangirai pavhesi ya22, maybe tangirai vhesi 22. Yes. Asi imi Bherishazari mwanakomana wake hamuna kuzvininipisa nemwoyo wenyu, kunyangwe makanga muchiziva zvose, asi makazvikudza pamberi paShe wokudenga. Midziyo yeimba yake yakauyiswa pamberi penyu, imi namadzishe enyu navakadzi venyu navarongo venyu mukanwa waini nayo, mukarumbidza vaMwari vesirivheri nendarama nedare namatanda namabwe, zvisingavoni kana kunzwa kana kuziva,
asi iye Mwari wakabata mweya wenyu muruoko rwake, unoziva nzira dzenyu dzose, hamuna kumukudza iye. Naizvozvo chanza cheruoko chakatumwa chichibva kudenga kwaari. Zvakanyorwa izvi zvikanyorwa. Zvino zvakanyorwa ndizvezvi: mene mene tekere ufasini. Kududzirwa kwechinhu ichi ndikoku: mene Mwari wakaverenga mazuva oushe hwenyu akahugumisa. Tekere, iwe wayerwa pachiyero ukawanikwa wakareruka. Perezi, ushe hwako hwakamurwa hwapiwa vaMedhia navaPezhia. Saka Daniel akuverenga zvakanyorwa pamadziro. Asati azviverenga, atanga apa reason kuti sei chanza ichi chatumwa kuzonyora. Alright. Ndobva atsanangura akati, imimi mambo, predecessor wenyu akatonga Nebukadnezar akamboita izvo zvekurwisana naMwari asingakudze Mwari, akanofuriswa uswa, akadzoka munhu ari nani. Mukaona zvese zvakaitwa naMwari. Imimi nhoroondo yese yekudhila kwaMwari nemapredecessors enyu makaiona. But ndiri kushamisika kuti mamuzvidza Mwari uyu, kunyange ari ane upenyu hwenyu, anokupai kurarama, ndiye anotokutenderai kuti muve mambo mutonge. Asi masvika pakumuzvidza zvakadaro. Saka behavior yenyu yekuti munoziva kakuita kaMwari kekumashure, asi muri kukaignora, ndosaka ruoko rwatumwa. Saka akachiudzwa zvikanzi zvanyorwa izvo zviri kungoreva kuti mayerwa, maonekwa makareruka, umambo hwabviswa kwamuri, hwapiwa vaMedo Persia. Kurava kuti mfundisi, mukurarama kwedu ma-individuals pane nguva yatopota tichiyerwa naMwari. Exactly. Ototi uyu zvatamuona ari ngatibvisei izvi zvaanga ainazvo. Zvotoiswa padivi. Zvotoiswa parutivi. Anogona kubvisa pfuma, anogona kubvisa hukuru hwakakupoteredza. Ndizvozvo nekuti akuyera akaona. Akuyera. But mukadzidza chapter ipasi, ndo musi wakabva wazofa Belshaza. Okay. Ndo pakavharwa nguva yake yemutsa. Alright. Akabva aitwa dai kuri kuti akangobvisirwa umambo omborarama. Saka maona tati titore muenzaniso wake. Pama muchitaura hapo pastor, munoziva here kuti mudzimuri matinobva uyu aive muzukuru waBelshaza. Wa Nebukadnezar. Pane zvinhu zvatinotoona ndo zvakapindana nasekuru, zvopindana nababa vako. But matimambozviona here kuti kunyange zvaipa maresults ari bad, unogona kuona muzukuru achiskopinda mazviri. Saka zvimwe zvinoita Mwari anotoziva kuti uri kuzviitisa. Unozinyasiziya nyaya iyi. Nyaya iyi unoiziva. Saka Mwari dzimwe nguva haakutandavadzire nguva yemutsa sezvaanoitira vamwe. Nekuti iwo wakatoziva chimwe chikamu unawo kare. Saka pakadaro dzimwe nguva Mwari anokurumidza kuvhara nguva yako yemutsa. Why? Nekuti ari kuziva kuti kukura kwako kwese chikoro chekukuticha zvinodiwa wangoinacho. Maexamples unawo akawanda. Alright. Saka muchiona nguva yemutsa haivharwe zvakafanana kumaindividual nekuti tine malife experiences akasiyana. Saka uyu nguva yake yemutsa yakabva yavharwa ipapa. Saka muri kuona here kuti akasara akuita mutambo uyawe, denga riri kutoti zvakwana. Maona kuti inotyisaka. Tiri kutaura nguva yekuvharwa kwemutsa. Sei taatora muenzaniso ipasi? Because pane pfungwa yekufunga kuti mutsa uchavharwa panongouya Jesu chete. Hani mazonaka? Yete hazvidaro. Mwari anodhila nevanhu zvakasiyana. Hatichiona imimwe mienzaniso miri yekupedzisira yekuti mutsa unogona kuvharwa nemutoo upi. Handei pana Luke 13. Endai pana Luke 13. Luke 13 verse 1 to 5. Luka 13 verse 1. Nenguva iyo vamwe vakanga varipo vakamuudza shoko ravaGarirea, vakanga vavhenganisirwa ropa ravo nezvibayiro zvavo naPirato. Akapindura akati kwavari, munoti vaGarirea avo vakanga vari vatadzi here kupfuura vaGarirea vose zvavakatambudzika saizvozvo? Ndinokuudzai, kwete. Asi kana musingatendeuki, imi mose muchavurawa saizvozvo. Kana vaya vane 10 vakawirwa nesvingo yeSiroami ikavauraya,
munoti vakanga vane mhosva kukunda vanhu vose vaigara Jerusarema here? Ndinokuudzai, kwete. Asi kana musingatendeuki, imi mose muchavurawa saizvozvo. NdiJesu ari kubvunzwa nevanhu venguva iyoyo. Vane zvimwe zvaivabatawo muupenyu zvavaishaya mhinduro, pastor. Munguva yaive yadarika, Pirato anga anouraya vanhu vaive pakunamata. Vachitoita zvekunamata kwakuvaurayira ipapo. Saka vanhu vaida kunzwawo kuna Jesu kuti nyaya dzakadaro shuwa, Mwari anenge achiti kudii, anenge ari kupi achitendera zvakadaro. Saka zvikana Jesu, munofunga here kuti imimi vanhu vaya vakanzarwa vanga vari vatadzisitereki kukunda vamwe vese? Zvandoda kukuudzai, nemiwo tendeukai. Saka Jesu ndobva atopa imwe nyaya yange yaitika futi. Zvikanzi kwaive nevamwe vaGarirea, vanhu vekwaIsraeri, vanga vatsitsirirwa nerumwe rusvingo, ziwozi, jurawo rematombo ranga radonha, ndobva ravatsitsirira vakafa. Zvikanzi nyaya dzakadaro ndozoti mune mibvunzo yekuti wakomana, vanhu Mwari anenge achiti kudii? Zvikana Jesu, ndoda kukuudzai, nemiwo kana musingatendeuke, zvichangoitika zvakadaro kwamuri. Panapa tiri kuona vateereri, Jesu haasi kukomenda kuti asi Pirato akanatsa here kuuraya vanhu vainamata. Haasi kukomenda kuti zviri feya here kuti vanhu vangotsimbirirwa nejurawo vanga vachingozvifambira. But chimwe chiri kuburitswa naJesu ndechekuti whilst madhisaster akadara achiitika, even hondo idzodzo dzinouraya vanhu vanga vari pakunamata vasina mhosva, whether manatural disasters kana kuti mapandemics achiuraya vanhu, tinogona kuva tine mubvunzo wekuti asi nhai Mwari muri kuzvionawo here? Honai vanhu vari kupera nezvirwere, honai hondo yekunyika kwakati iri kungouraya tuvana tusina mhosva, honai natural disaster yakakati earthquake iya yakafushira musha wese, honai mafloods aya anonzi akakukura vanhu. Nhai Mwari munoti kudii? Mhinduro ina Mwari, kunyange zvimwe achazotipindura mangwana, pari zvino anenge achingoti nemiwo mukasatendeuka, zvakadaro zvinogona kutiwira. Pfungwa yandiri kuda apa, pastor, munozva ndeyekuti ndeyekuti chinhu chinonzi rufu chikakusvikira usina ukama hwakanaka naMwari, kutoparara kwako nguva yemutsa inenge yavharwa. Kana ndiri kunyatsozvinzwisisa kuti nyatsofollowa kuti kana paunofa, kana wanga usina kugadzirisa zvinofanira kuitwa kuti uponeswe, right, watoparara nekusingaperi. Watoparara nekusingaperi. In other words, Jesu ari kuramba kukomenda zvakonzera rufu. Kuti angave Pirato here akupondai, ingave rusvingo here rwakutsitsirirai, anogona kuva ari mafloods here kana earthquake yaparadza musha wese. Jesu ari kuti izvozvozvo imbomirai kufokasa. Chakakosha ndechekuti kuri kwekuti wawirwa nerusvingo rwacho, kuri kwekuti mafloods akukukura, kuri kwekuti pandemic yakuuraya, zviri kuitika uine ukama naMwari here? Because pazviri kungoitika zvichikuuraya, nguva yemutsa yavharwa. Kureva kuti ukafa nhasi iwewo, wafa nekorona here, wafa neaccident, wafa nekupondwa, right, wanga uine ukama naMwari here wekuti panguva yerumuko unomuka uchienda kuupenyu usingaperi? In other words, ndiri kutoti death, kuvharwa kwemutsa to an individual. Saka kana wanga usina ukama naMwari, chero pakumuka wakutosomuka parumuko rwevasakarurama. Vevasakarurama hapasina mukana. Sei tichidaro, ingonzwa vhesi inondibatsira kuti vateereri vazive kuti patiri kuti rufu runovhara nguva yemutsaka, mazuva ana aturi ruchatonyanya. Pana Isaiah 51 verse 6. Tarirai kudenga nameso enyu, mucherechedze nyika pasi, nokuti denga rose richanyangarika soutsi, nyika ichasakara senguo, vageremo vachafa sounyunyu, asi ruponeso rwangu ruchava nokusingaperi, kururama kwangu hakungaperi. Vateereri, rufu runovhara nguva yemutsa. Bhaibheri riri kuisa pachena kuti mazuva ano ekupedzisira vanhu vachafa seunyunyu. Saka pari kunzi vanhu vachafa seunyunyu, usangoone ruri rufu rwekumaraini. Runogona kutova ruri rwako, whether ipandemic, ikensa, ikorona, mafloods, maearthquakes, kwaita hondo, rufu ruchingosvika hapasisina kuchinja masaidi. Sei tichiti hapasina kuchinja masaidi? Chii chine chaitika ukafa, pastor?
Rikativerenga mapisarema 146. Alright, verengai pastor. Pajeke ipapo kuti rufu sei rurirwo rukunyanya kuvhara nguva yemutsa yevanhu. Verengai mapisarema 146 vhesi ya 4. Vhesi ya 4 inoti iyo, mweya wake unobuda, iye ndokudzokera pasi pake, nezuva iro mano ake anopera. Tsanangurai pastor. Pari kunzi panofa munhu, kufunga kunobva kwapera. Ma5 senses aya anobva aguma kushanda. Right. Panyaya dzeruponeso manje, Isaiah kana achitaura kuchapter 1. Isaiah. Vhesi ya 18. Verengai anoti chiuyai zvinotitaurirana, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyange zvivi zvenyu zvakaita somucheka mutsvuku zvichachena sechando. Kunyange zviri zvichava somuti mushava zvichaita samakusha amakwai. Not come let us reason together. Now kutaurirana nekurizina mune pfungwa ndo dzinenge dzichishanda. Right, ndizvo. Saka munhu akafa pfungwa dzomira kushanda. It's clear. Andiriva dzinenge dzamira. Saka hauchagone kuchinja side. Hauchagona kuchinja side. Mutsa wavharika uri ipapo. Right. Saka muri kuona kuti rufu ruri kuvhara nguva yemutsa yevakawanda vazhinji. Saka harudi kuti tirambe chingofunga kuti ticharamba chingonoviga vamwe. Vateereri, rufu rukatokusvikira, rukakusvikira pachimiro chauri ndichocho. Pane paitodedzerwa akaipa ngaagara akaipa, akarurama akarurama. But pavhesi yamazoverenga Isaiah 1:18 inoti come let us reason together. Panoburitsa chimwe chiri kuvhara nguva yemutsa yevakawanda kunyanya vechidiki. Nekuti chinokubatsira kudhisaidha kuda Mwari, kurizina ipfungwa. But vechidiki vedu vari kuita tsika yekunama pfungwa. Zvekuti vanotora zvinodhaka. Zvogara zvekuti every day yeupenyu hwake pfungwa dzake dzine dzakanamwa nezvinodhaka. Saka hachafungi. Saka pakadaro izano raSatani. Because Satani anoziva kuti chinoita kuti munhu adhisaidhe ipfungwa. Saka Satani akatadza kuita kuti rufu rwako rukasike, anogona kukusiya uchirarama, but upenyu hwese hwauri kurarama anokutendera kurarama pfungwa dzakanama, dzakavharika. Because anoziva kuti hauna decision yaunoita. Pakaipa. I know kuti kune vamwe vakavhiringika pfungwa anenge akazvarwa akadaro. But Satani chimwe chaari kutoedza ndechekuti vechidiki vatore zvinodhaka, vanoti kustika. So that hauna kana time yezuva any minute yekuti ungaudzwe ukakwanisa kuzvibata. Saka nekutaura ikokoka chimiro chiya chakafanana nekuti uyu mutsa wakavharwa kare. Saka muri kuti, kana ndisingakanganisa, muri kuti mutsa unogona kuvharwa nekufa kwemunhu. Thank you. Mutsa unogona kuvharwa nekukanganisika kwepfungwa, kupenga chaiko. Because chimiro ichocho hachigone kudhisaidha kuda Mwari. Saka zvakare munhu anogona kuti madrugs adambure pfungwa, munhu otadza, mutsa otopfigika kwaari. Ndozvikutonyanyoitwa naSatani mazuva ano, because ari kuziva kuti nguva yapera. Saka wei yekuvhara mutsa yevanhu vakawanda kuti pfungwa dzichashande nemadrugs obva avhara. Verengai vhesi rekupedzisira muoneke vateereri vedu. Isaiah 55 vhesi ya 6 to 7. Isaiah 55 vhesi 6 to 7. Vhesi ya 6. Tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Wakaipa ngaasiye nzira yake, nomunhu usakarurama mirangariro yake. Ngaadzokere kuna Jehovha, iye uchamunzwira nyasha, nokuna Mwari wedu, nokuti uchamukangamwira zvikuru. Tsvakai Jehovha achawanikwa. Pastor, ipai vanhu phone numbers dzedu, muvakurudzire kupinda mumawhatsapp groups atiinawo anogona kuvabatsira kuwana zvidzidzo zvimwe zviri kumashure. Toda kutenda tibatei panhare idzi, vane mibvunzo, vanoda kubatsirwa, vanoda kupota vachigashira zvidzidzo izvi zuva rimwe nerimwe, tibatei pamawhatsapp. Munogona kutumirwa zvidzidzo izvi 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata ndimwe dombo ndiwikende ndimwemo otungamire. Tenzi nditungamire semwana
awonyara tamu, unga yara tinyanga.